Tinosangana zvekare panguva ino vanhu vaMwari, nguva yatapiwa naMwari kuti tigovane shoko raMwari. Asi uno ndichada kuti ndiverenge pana Mateyo chapter 8 verse 29. Mateyo chapter 8 verse 29. Musoro weshoko unenge uchiti Jesu unobudisa mweya yakaipa panyika yavaGadhara. 29 yoti, zvino vakadanidzira vachiti, tine mhaka yeiko nemi mwanakomana waMwari? Mauya pano kuzotirwadzisa nguva isati yakwana here? Iyi mweya yetsvina yakanga yavona Jesu asvika inotaura ichiti, tine mhaka yeiko nemi mwanakomana waMwari? Mauya kuzotigwadzisa. You have come to torment us. Mauya kuzotirwadzisa nguva isati yakwana here? Chandiri kuda kuti tinzwisise pano ndichokuti mweya yetsvina yakaziva nguva, uye yakaziva kuti nguva haisati yakwana. Yakazviziva kuti kuchaita nguva yokuti iyo mweya yetsvina ichasungwa, kuchaita nguva yokuti ichashayiswa mukana, kuchaita nguva yokuti ichavharirwa igokandwa mugomba igotsva nokusingaperi. Izvozvo mweya yetsvina yakaiziva nguva. Saka nyaya yangu yepano iri kuti ziva nguva, know the times. Ndinofarira shoko raMwari tikaverenga kuna Mateyo chapter 10 verse 16. Ndichaverenga authorized version inoti, Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Be ye therefore wise as serpents and harmless as doves. Ndinokutumai mukati memapere, asi ivai vanhu vakachenjera senyoka, asi makarurama kana kuti makapfava senjiva. Unoona, panapa Jesu aringotaura kuti anoziva kuti kana iri serpent, iri nyoka yakachenjera, nokuti nyoka haugoni kuitangira kuiona iyo isati yakuvona, uye haugoni kuitangira kufunga iyo isati yafunga zvokuita. Asi ipapo manje panongozoenda nokuti iwe zvauri kufunga ndezvipi, kana uchifunga senyoka nokukurumidza, uchifunga senyoka nouchenjeri, uchifunga nenyoka senyoka namanomano, pati manomano ako ari kuenda kunzira ipi? Kwanzi makapfava kana kuti makarurama senjiva. Kureva kuti munofanira kufunga kuita sezvakaita mweya yetsvina pano, yakafunga ikaziva nguva, ikarizina naJesu. Ndinofarira kuna Isaya kunoti, kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka, kunyange zvivi zvenyu zvakaipa sei, uyai titaurirane, come let us reason together. Pano mweya yetsvina iri kurizina naJesu kuti mauya here kuzotitambudza nguva isati yakwana. Kureva kuti iri kumuyeuchidza kuti imi muri Mwari wakatendeka, uye muri Mwari wakatara nguva, pati nguva haisati yakwana. Zvino Jesu ari kuti imi chichenjerai vose izvozvizvi, asi ruramai, pfavai, harmless as doves. Kureva kuti ivei vanhu vakachenjera munyika mamuri kugara, muzive nguva. Ukaverenga kuna Acts chapter 1 verse 7 inoti, And I sent you, and he said unto them, It is not for you to know the times or the seasons which the Father has put in his own power. Haizvisi zvenyu zvokuti muchiziva nguva nemwaka yakaiswa naMwari mumavoko ake. Imi zivai zvenyu zvamuri kufanira kuziva. Mweya yetsvina pano yakazviziva kuti nguva isati yakwana. Chakaitisa kuti izive kuti nguva isati yakwana, kune masigns, kune zviratidzo zvinoratidza kuti nguva isati yakwana. Sesu tinoziva kuti kwakanzi kuguma kana kusvika muchatanga kuona ichi nechichi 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 nechichi, muziva kuti kuguma kusvika. Sezvinongoitawo kana zhizha rosvika, unotanga kuona miti yakutungira, unotanga kuona maruva akutungira, shiri dzakurira maririro adzinoita, maruva achiita zvaanoita, woziva kuti zhizha rosvika. Naizvozvo panapa tinofanira kuziva matimes kuti tiri kurarama munguva yakadii, tisakundwe nemweya yetsvina inoziva nguva, uye inoziva Ishe, ichiziva Jesu, ichidedera. Isu dzimweni nguva tichitadza kudedera pamberi paMwari, isu tichiziva kuti ndiMwari. Kureva kuti tinofanira kuziva nguva, kuti tiri munguva ipi. Kana taziva nguva, zvinhu zvinotiitira zvakanaka. Toverenga kuna Deuteronomy chapter 29 verse 29.
Deuteronomy 29, chapter 29, verse 29, inward. The secret things belong unto the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the word of this law. Unoona, zvinhu zvakavanzika ndezvaMwari, hatinei nazvo. Nguva dzakavanzika ndedzaMwari. Isu ngatizivei dzedu nguva dzatakapiwa naMwari, kuti tinofanira kuita izvi nezvizvi nenguva dzakati, uye nenguva yakati kuchaitika nguva zvakati, zvakazarurwa kwatiri, kuti zvii zvakazarurwa kwatiri. Izvozvo zvatakazarurirwa tinofanira kuti tizviite, nokuda kwokuti izvozvo ndezvedu nevana vedu, zvinotibatsira kuchengeta murayiro waMwari. Saka tinofanira kuziva nguva dzedu, uye mukuziva nguva dzedu imomo ngatizivei nguva dzedu isu dzatakapiwa kuti tizive naMwari, dzatinofanira kurarama panyika, dzatinofanira kuve vanhu vanoziva Mwari. Ndati 29:29 muchishona inoti, zvinhu zvakavanzwa ndezvaJehovha Mwari wedu, asi zvinhu zvakaratidzwa pachena ndezvedu isu navana vedu nokusingaperi, kuti tiite mashoko ose omurayiro uyu. Zvatakaisirwa pachena zvose. Anti unoona kuti tikaverenga yatinoti Revelation, kana kuti zvakazarurwa, bhuku riri kokupedzisira kwebhaibheri redu, zvinhu zvakatoiswa pachena. Zvinhu izvozvo zvakaiswa pachena ndizvokuti izvozvo tizvizive, uye zvakataurwa ipapo tizive zvino kuti tiri panguva ipi pane zvakataurwa. Tizive kuti nguva yedu yapera here. Saka kune nguva yatinorarama senyika yose, seyaitaurwa nemweya yetsvina, kuti nguva isati yakwana. Kozouya nguva inorarama iye munhu pachake dunga munhu. Unomboziva here kuti waakurarama munguva ipi? Uri munguva yekunamata here? Uri munguva yekurumbidza here? Uri munguva yekukunda here? Uri munguva yekuti uchirayira nhaka here? Uri munguva ipi? Hausi kusiyiwa nenguva here. Saka ngatizivei nguva dzedu. Kana taziva nguva dzedu, Mwari vanotiitira zvakanaka. Uye mazuva ekuzorora kwako, mazuva ekurara kwako, waakunorara kumakuva wakamirira zuva rokubuya kwakanaka kwaShe zvekare kwechipiri. Unorara zvakanaka nokuti unenge wakaziva nguva, ukachengetedza nguva, ukafamba nenguva, ukaita pane zvaidiwa nenguva. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Muzita raJesu tinamate. Ndinokutendai Mwari, ndinokutendai Jesu, ndinokutendai Baba vangu neshoko renyu. Baba vangu, kuti vanhu venyu tizive nguva, vanhu venyu vazive nguva. Tizive nguva dzedu, tichengetedze nguva dzedu, tiite zviri kudiwa munguva iyoyi neshoko renyu. Baba vangu, tisasiyiwe nenguva, kuitira kuti zvamakatipa kuti tiite tichiri panyika tikwanise kuzviita nguva yedu isati yapera. Muzita raJesu.